Suleiman Bukas. Ini adalah nasi. Ini si Aliman. Kawan nasi di muka. Sabukong di. Di sabukong. Asih sadar. Senti dari orang na. Kita dulu. Waktu itu minuman nggak apa-apa, kasih dakwah, mereka yang bisa, tidak ada bersama, itu ada. Mereka yang bisa, mereka sudah apa isi sana. Sudah itu, akaknya, pada ini sih cuma, ayam bahasa kita bantu supaya jadi itu macam apa. Itu berat, dasar. Tapi dari itu, yo orang agora não kamu di mana? Di mana kamu? Agak sirsa. Kita itu bisa terus cuma macam jauh itu cuma berdua sila sekarang. Kan apa? Dah tahu kan? Kan kamu itu. Mana tu macam mari monde ya berapa dah. Apa isi sama itu berarti macam ada pun yang sesuatu. Mau ini cari tak? Akan ada sesuatu yang saya tahu ya pasal kemarin saya di sini. Mau berapa ini mari lupa kita 470. Pasti. Ini dah garam. Dah dapat juga cuma. Berarti Christmas enggak kita yusuti. Tapi tu orang macam mereka kan, itu kan. Makanya dia jadi yang awak. Kalau kasih film yang lokal kecil, benar saja Pakistan. Sita, lain siapa yang ini sudah sering itu mungkin dia. Kerana mungkin orang kasih kecil, kasih mungkin dia dah zona tu pelan tu, situ saya dulu sini sana. Kalau apa yang sana. Mira como esa chanda. Oh, no apa apa. Ni patana tu apa apa. Itu apa ya? Kita sojo. Dan juga food. Jadi nasi kita ini sojo sojo. Dan aku pengen makan. Bukan mari sebenarnya itu ada bisa dulu. Itu benar aku pengen makan. Doa macam tidak tahu apa tidak tahu. Orang benar tahu macam ni dari tadi ni kisah ni lah. Ini siapa? Isi apa? Si tengok kaki gari mana? Wah ni tu tadi. Wah ni si beda isi mari tinggal pada tadi sore. Tak ada apa untuk gar. Pak sabu anggaran itu masuk anggaran kali. Asih. Kamu selalu kumpulan aku cik. Itu apa maka garasi apa nah. Mungkin kita apa nak. Kita boleh kasih lah. Isi ada sana. Jadi sekitar di mana? Ada sana. Kasih aku sana. Tidak. Itu kau usah cinta sama. Lupa pesta. Pesta macam sabtu. Sekali dia. Asing tak kasih tahu dia macam sabtu. Masuk isu. Tidak apa seperti lagi ni saya kawan teman kita sabtu. Karena pantulan, ini tak apa. Ini mari, betul. Kita tak apa. Asing tak kasut mari ini tak fokus. Lalu, dia apa terus? Ini dia sendiri tidak saya. Kenapa sekarang? Ada. Apa pun saya tidak cakap jadi kan tu seorang tu baca. Bau stop dah. Manja. Kalau so dari kami soal apa? Strategi, itu sebenarnya satu kasih. Berarti satu kasih kasih. Mungu aigara ipapo. Akazuya. Kuchiri kuma hapo, dishirukutana ndingafuna ndanda chine 3 years. Ndikugara ipapo.
akazoya zvika ndiwogara pandati kaza garapo asi chandandiri kuda inini kubhadhara toilet yangu ndoshaisa pasi ndoda kuaka ndina kuakira pasi ipo pasi kawaida kaza ndibhadharawo toilet iyona handii panaishi ndakasvika panaishi uyu akataura nyaya yake kuti ndoda kubhadhara 20 isi akati azviiti kuti ubhadhara kuti matoilet anga ari epurani saka inoda kubhadhara wapakani ndakauya ndakacherawo kundoni kana anotika pana toilet tabva pano veshe maita tazoti dzikindi ndoita mwanashanda waita basi asi inini ndakakudzana kwamandeya ndokunana sekuru wangu nekuti wakanga warambana nemukadzi apa tova ne5 years pasina ndaka mukadzi anga aenda kumozambiki akaenda kumozambiki Unataurisa mkuru ndotaurisa zvadaroko manje ndakagara ndakutogara kutokangana sabhuku ndinotsamidza nawo kusvikira pangozi sabhuku yamiswa akaana chare rikamutaurira chare ona pandiri kugara ka nyaya iripo ngeyekuti nditete ndakabvisa hangu zvese asi ndakazoita mutengo wekutengeserwa nekuti ndakazoda kubvunza mari yanga ndakasiya kuti vandibhadhirai munhu weti wakati kana toda kuti musiya ndozokubhadhira anoda chaipo maukiti ndoda mari yasiyende panyaya yenyu nemurume pandokudairwa mutere yes the background anayo but ndoda yes ava kubva wazoya zvikati ndatumwa nechi kuti mugano waapa papi kasi mugano yanzirani chii chaitika kasi ini ndangotana zinda kotaura kuti mugano yanzira kubva pamunzira imomo ndakaomba pamwe nangoti kufara kwakangoita munhu ndowaamundinoona apasina pamwe zvoita sei kati asvikuuyai takabva tapedza kesi maratidzwa ere mugaro unoratidza sei ita ndounofanira kuratidza mugaro ati zvavangofamba sei chii chaitika nazuva redzoyo wapaiepamaigara wazoda uya 26 years sigara ipapo auya nhasi so ndikapira ndikati kuna sabhuku ndizora kazi ini ndatumwa ndatoona kuti neiya haina ndisiya vangu chaichaiva ndingada kuima ndeta nditomangana kuisa kubva ndayo ndamanganaisa ndiye akauya sabhuku ari kuti ndakatumwa naisha zvamataura mati mati sabhuku akati ndatumwa naisha sabhuku akati ndatumwa asi ani ndatumwa naisha saka munosungisa sabhuku sei musingasungisi ishosho ipapa apa nekuda kwokuti sabhuku ndiye akakoti mugano ndirokuti kuti ndipidze makata ndakaona kuti azvi saka mukaona kukarereka boti iso itibanyaya very short. What's the issue? Murume wataura ndakagara panzvimbo for 26 years ndinogara all of a sudden makuya makupa mukati pamusoro mangu ndine Peter Savumani. Shuwa zvataura musi wa13 ndakangofonerwa naShe Savumani zvikasvika kuno ndobva ndaenda zvikanzi taurira samaneta kuti vanhu vaisogara ipopapo because akangogara ndisandasabhuku ndaita sabhuku 2004 kazi vaisogara ipo wakauya mwana wacho kwazi musukuru here saka iwe uchienda wotaura samaneta kuti anokumanedzira muri kutaura nyaya yekuti waisogara ipapo wakadzoka ndizvakadaro akambopa murume uyu the first place ndiani ndishe akapa saka ishe ngatsvagire mumwe munhu wake wadzoka kuenda because 26 years is not a joke. Yeah, it's true because indakazongotaura kuti plus my question is
very simple. Haisi basa remadzishe kupa vanogara. Ibasa remasabu. Ndisingaziwo kuti yakabva Traditional Leaders Act, section 26, subsection E and H. It is the duty of the village head to receive and accept new applications for settlement in his area. Ini yang mendibala nanti mampu, karena nanti mundu gara. Ivo mambo ndakaona kuti since tati nemwe problem takamboza kuno yatakamukuri kuti yekumbobvisa bhuku kuti ndakamboenda pana ndakanaona ndakutotsvagirwa nyaya saka ndakabva ndaenda pandadaidza mukuru uya wauya zvataurana pandati anoizvo amene umwe mundu auya ngati mbe umwe mundu wandiya wapiwa Mira, baba, take it with the teacher, so waste time. Remember two, and there's only one affected part. Where is the other part? In the part not issue. Auya, it is a song. And what that person should be the complainant. ini andomuziva Kana muzdaisha kutoziva bambo maunge samanisire ndiye atidiwe kuno right. Saka samanisira uya bambo nenyaya yekuti uyaonga usingazivi kuti vanokudaidza sei. Pachokwadi chiripo chaicho munhu aifana kuunza uyu kudaro. Munhu wamutaura imimi kuti ndiye the original owner of that place. Ndiye aifana kuuya chiri panzvimbo pangu pane chii panhu. Anoti ishe. Not ishe kuti munhu uya wakazouya saka iwe chienda woganure. Muda kutengesa veni. handina kutoganura ndakatoramba kuganura kwacho kana mukamubvunza ndakatoramba kuti no imudhara ine handikwanisi kuganura kwacho Saka iwe kana wakaramba wakangwara chiregera waridzi wenyaya waite nyaya yani. Iwewe kuda mukati mechii nenyaya. Saka isu tichamira kusvikira complainant auya kudaro. As of now hapana complainant. Because imi mamungarwiri munhu akabva 26 years ago imi moyakomirira mukuti kuti ndiye takamirira kuuya uchalo. In the first place imi mwacho uyo aripo akagara ndii makamba futi. handina nene problem naye bavo ndakatorozwawo kundozi iwo uya udaisi zvakanaka handina neproblem naye bavo Bambo, endai mugare panzvimbo penyu bambo ngepenyu kusvikira ari kuti ngepake azouya kunoko. Asi kana auya anouya kuno tochizokudaidzai. But as of now hapana munhu aripo. Ishe handi pake. Mazwa? Ari kuzi naishe ndeye pake ngaauye iyeye aite laid claim apa kuti ndini ndipano. No, because to me it doesn't make any sense kuti iwe unozabu enda wogule apa wotaure kuti muridzi wacho wauya. saka ndakatoramba kuti aiwa Tumasabhuku dhiri kusiyanaina pasina. Imiwo bambo endai mugare panzvimbo penyu ngepenyu. Hapana nokubvisa ipapo. Anenge azoya achikubvisa ipo pamwe madzoka kurusha. Totachitamba naye. Ande kuma.